Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamera sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostirawo nyaya yangu. Ndine secret yangu iyo yandinayo. Of course ndinokwanisa kubatsira avo vanotambudzika, asi ndinofanira kuti ndiye ndichimbotanga ndadzokera kuMozambique ndonogadzirirwa rimwe dare rekuti munhu iyeye ndinge ndichimupa mari. Ndokusaka paya vamwe vanhu vachizozvibvunza kuti ko vanhu ava vanoti ivo vakaromba uye vanenge vari mamillionaires, ko sei mari dzacho vasingambokupi imimi mukomanashi? Inhau yekuti unototanga wagadzirirwa rimwe dare kuitira kuti munhu iyeye unge uchizokwanisa kumupa mari. Zvino dare racho rinorwadza. Pandinodzokerako kuMozambique ndinenge ndiine dzimwe mhiko dzandinofanira kuti ndinge ndichizoita. Saka mhiko idzi kuti ungodziita just kuti ungopa munhu mari zvinenge zviri nani kuti munhu wacho ungoendawo naye ange achinoromba. Kekeke hamudiwo here mukoma kuti munge muchimboitawo experience moromba mokwanisa kuzoziva kuti zvinhu izvi zvamunogara muchiverenga zviriko ende zvinowanikwa muvanhu? Ndini uyo ndakaenda kuMozambique ndikanoromba kwedu kwandinobva kwaMutare. Panguva iyo pachakaputika vanhu vachienda kwaChiyadzwa, ndipo patakaromba. Ndakaendako ikoko ndikaona kuti ndainge ndiine jambwa, because ndiriko ikoko vamwe vandakaenda navo vaitobata matombo avo zvakanaka vachitoita mari, asi ini handina kana chandakakwanisa kuita. Saka ndakabva ndachizoyambuka ndikabva ndachizoenda kuMozambique. Ndainge ndichida kungobatsirwa. Ndainge ndakaudzwa kuti kune vamwe madzimai vaiitawo zvekuprofita. Ndasvika kuya madzimai vaya, unfortunately handina kukwanisa kuzovaona. Satani ainge achida mweya wangu, achida nezvangu. Zvino ndakati ndiri stranded ndisingachazivi kuti ndoita sei. Painge paine umwe murume uyo ainge akauyawo kumba kwamadzimai ivavo, but aiva neimwe n'anga iyo yaainge achiziva. Saka akabva ati, inini Bhururu ndava kutomboenda kune imwe n'anga nekuti ndaifonera n'anga iyoyo iri kuti ndinokwanisa kuuya. Ainge achitofambirawo dzakewo, aibva kwaMutoko murume iye. Takazototanga kutowirirana nekuti takaromba pamwe chete zuva rimwe chete. Takazobvapo pamba pamadzimai vaya tikabva tachizoenda kune rimwe village uko kwainge kuchigara n'anga iyo yekuzondirombesa. Tasvika kuya takangonzi kana tichida kuromba taifanira kuti tinge tichizouya nemaparts. Ini ndakanzi ndinge ndichizouya nemaparts pamutumbi wababa vangu. Ndakanzi ndainge ndichazoita mari kwenguva pfupi pfupi. Mari iyoyo ndiyo yandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa kuti pakuzonovigwa kwababa vangu, zvekare nekuzotsvaka vanhu vanozotora maparts pamutumbi wababa vangu vachiri kumochwari, nekuzobhadhara vanhu vekumochwari kuti ndinge ndichizokwanisa kutora maparts pamutumbi wababa vangu. Naiyewo murume wacho iyeye akapiwawo mari, akanzi uchaita mari. Saka tine tsvimbo dzedu mbiri dzatakapiwa dzatakanzi ndo tichashandisa uye zvekare ndo dzichatipa mari kuti tinge tichizokwanisa kuita mari nekukasika. Takadzoka kuZimbabwe, iye akaendawo kwaMutoko, asi tainge tava kucommunicata. Hama dzangu ndakangoita mari. Ndakasangana nevamwe vakomana avo vandakatorera maemeralds avo, because takangosangana mutauni maMutare. Vakandiudza kuti vainge vachitsvaka bhaya. Ndikati handei ndinokutsvakirai bhaya. Ndakazovatiza vakomana vaya ndiine maemeralds aya, ndokubva ndachizomatengesa ndokutoita mari kwandakaita ikoko. Ndokubva baba vangu vachizotanga kurwara, ndakavatora kubva kumusha ndikavaunza mutauni maMutare mandainge ndichigara. Baba vachizoshayika, ndokubva vachizoendeswa kune imwe mochwari. Ndainge ndakatotsvaka mochwari, ndakatotaura nevakomana vaishanda mumochwari imomo. Saka baba vangu vakazochekwa mabhora avo, ndokubva ndachizomapiwa. After baba vangu vavigwa, ndakazoenda ndikanomatora kubva kumochwari kuya, ndikabva ndachizoenda nawo kuMozambique
ndokubva ndachizogadzirirwa mishonga yangu. Saka mukoma chinongondinzwisa utsitsi ndevamwe vanhu avo vanongochiva motikari dzevanhu. Munozviziva here kuti ndine motikari, hongu motikari chaidzo, asi ndine imwe motikari yangu. Motikari iyi iBMW X5. Iyo motikari iyoyo ndinoifarira chaizvo. Ndiyo motikari yangu yekutanga, asi haisi motikari esuch, idatya. Ndichitofamba nayo motikari iyoyo rinenge ritori datya zvaro, rinenge richitokwakuka. Saka ndinonzwira vamwe tsitsi, kunyanya vanhukadzi vanoti vasati vapfimbwa nemunhurume vanotanga vati tione motikari yaunofamba nayo. Saka ndiyowo nyaya yangu mukoma. Kana mungaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Iniwo ndiri kugara muno munyika yeSouth Africa, ndo mandine kabusiness kangu ako kandinoita. When you post please tell me. Ndinogara ndichingotevererawo chirongwa chenyu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimiko zvazvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Hei ya, hanzi musangochiva motikari dzamunongoona dziri motikari dzevanhu, nekuti muchachiva motikari muchiti muri kuchiva motikari, izvo rinenge riri datya. Uri mukadzi here wekuti kana ukapfimbwa nemurume unotanga watarisa kuti munhu wacho ari kundipfimba anodhiraivha motikari yakaita sei here? Mazvinzwiraka, hanzi muchachiva matatya muchiti imotikari. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndine nyaya yangu spiritual encounter iyo yakaitika. Baba vangu vakashayika ndichiri kuno kuSouth Africa, ndokubva ndachizoenda kuZimbabwe. Saka ndasvikako kuZimbabwe, baba vangu vainge vari kumochwari paParirenyatwa. Ndokubva tatoenda kumochwari iya yepaParirenyatwa. Baba vangu ndakavaona mukomanashi panguva iyo yatainge takamirira kuti vaishanda mumochwari vange vachipedza zvavainge vachiita, because vakatanga vasuka chitunha chababa vangu. Then ndokubva tachizonzi tinge tichizopinda tinge tichiona mutumbi wababa vasati vapfekedzewa. Saka ndakazopiwa tai, ndikabva ndadzi ndinge ndichisunga tai iyo yakazosungwa baba vangu. Mukomanashi ndakavaona baba vangu vakatosimuka kubva patebhuru apo pavainge vakaradzikwa, vakatobuda mumochwari, vakanditarisa ndokubva vazevezera. Chinondinetsa mukoma ndechekuti tainge tamira zvino padhoo repamochwari ipapo, but tainge tichiona zvose zvainge zvichiitika mukati. Vakati kwandiri muroyi wangu ari pano. Ndokubva vadzokera zvekare mumochwari vakanopinda mumutumbi mavo. Ndakati ndichida kuudza umwe muzukuru uyo wandainge ndakamira padhuze naye, voisi rakangonditi chimbomira kutaura. Kusvika pari nhasi mukomanashi, ndinoti kana ndikada kuitaura nyaya iyi ndinongonzwa voisi rinoti chimbomira kutaura. Ndo zvakaitika pakashayika baba vangu. Baba vakashayika mainge muri mugore ra2017. Baba vangu ndipo pavakashayika ipapo. Kana mukapostawo nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Iniwo ndiri munhu anonamata. I did not even believe kuti zvipoko zviriko, but zvinhu zvakaitika ipapo zvakatondikatyamadza. Saka ndinongodawo kungobvunza kubva kwamuri mhuri yeZimbabwe kuti ndozvifambisa sei, because pandakazobvawo kumusha mukoma, zvinhu zvangu zvakabva zvachizotanga kuoma. Zvekare pane zvimwe zvinhu zvakaitika. Hama dzababa dzakaramba kugoverana zvinhu zvababa, sezvo baba vangu vainge vari munhu ainge asina mari, vainge vakangoita kakungoshoreka mudzinza rose, ndo vaitonzi munhu asina mari. Saka veukama, hama dzavo dzakangoita sekunge dzainge dzasema zvinhu zvababa, hembe dzababa dzaifanira kuti dzinge dzichizogovewa. Saka ini ndakazongotora hangu ndikati aiwa, hazvina hazvo basa, ndipei zvinhu zvababa vangu. Ndikapiwa hembe dzababa, dzainge dzisina hadzo kumbowanda, dzaingokwana muka traveling bag, asi ndakatora hembe dzababa ndikauya nadzo kuno
kuSouth Africa. Saka ndichiri nadzo hembe idzi dzainge dzimbori dzababa. Isuwo mukukura kwedu taiva vanhu vekuti tainge takangoshorekawo, hama dzainge dzisingatifariri. Ipapo takatoshamisikawo kuti kutori nedzimwe hama idzo dzainge dzisingatifarire dzakatouyawo dzikatochema nesu, asi ndoda kungotendawo kungoti vakangouyawo vakangochemawo nesu zvavo. Ndiyowo secret yangu iyo yandiinayo. Kana mukaposta mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakaona tingati chipoko, hanzi ndakaona baba vangu vakabuda mumochwari kuparinyatwa uko, vakatanga kufamba ndokubva vazozevezera kwandiri vakati muroi wangu aripo panapa. Hanzi vakadzokera zvekare mumochwari imomo, asi vakanditi chimbomira kutaura. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, mujolo uyu mujolo wakaoma, zvimwe zvaunozosangana nazvo. Saka ndainge ndiri pakati pekunetsana nemurume wangu, ndopandakabva ndachizotanga kufambidzana noumwe muNigerian. Saka muNigerian uyu ainge achigara pane imwe complex kudhuze nekucomplex kwatinogara. Nerimwe zuva ndakangobuda hangu ndikati ndikuda kumbotwasanudza makumbo ndichimbobvisa hangu stress. Ndopa akabva achizomisa motikari yake akabva achizotanga kutaura neni. Saka mukuzonotaura uko kwatakaita akabva achizoti kwandiri ainge achindida. Iniwo nekuda kwestress ndikabva ndachizomubvuma, tikabva tachizotanga kutaura tose. Izvi ndo zvandakazoona zuva iro randakaenda kumba kwake for a sleep over. Ndakati ndaenda kumba kwake for a sleep over, tarara paya ndakazopepuka pakati pausiku, ndikabva ndachizoona kuti painge paine ropa rainge richibuda mumatiles. Ropa chairo mukoma, matiles ose akagumisidzira aita red. Pandakamumutsa ropa riya mukoma rakabva rangonyangarika, asi ndakaona sekunge pane munhu akamhanya nemopu zviya zvefast akatomopa imba yose. Pandakamumutsa ndichimuti can you see zvinhu zviri pafloor, akangomuka akati hapana chiripo, hapana chandiri kumboona, akadaro. Then ndokubva atorara zvake. Usiku hwose handina kukwanisa kurara, ndaingobatwa nemadzikirira chete. Ndakazosiyana naye murume iyeye. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iniwo ndoda kureururawo kuti vabereki vangu apo pavakazondiudza ndainge ndava ne19 years, vakandiudza kuti vainge vaine hoko dzavainge vakaroverera kumunda. Hoko idzi vakaita dzekucherera because baba vainge vakaudzwa kuti vainge vachitorerwa upfumi hwavo nemadzikoma avo. Baba vangu vainge vari mupurisa, saka nguva zhinji vaingogara kucamp then vozopota vachidzoka zvavo kumusha. Baba vangu vaiti kana vakauya nemari iyoyo vaingoti havana chavainge vachikwanisa kuita nayo, uye zvekare zvipfuwo vaiti kana vakatenga ingava iri mombe iyoyo yaisazobereka, ndo zvainge zvichiitika ipapo. Saka baba naamai vanoti vakabva vachizobetserwa neimwe n'anga iyo yainge ichigara kuHighfields. Mushure mekunge baba vatanga kufamba vachitsvaka munhu angavabatsira, saka kuHarare ikoko vari kubasa ndopa vakabva vachizoenda kune n'anga yacho yakazovaudza kuti vainge vachitorerwa upfumi hwavo nehama dzavo. Vakabva vachizopiwa hoko 4 dzavakanzi vange vachinocherera kumunda. Saka ipapo pavakazondiudza vakati baba nguva yavo yekuti vange vachifa yainge yaswedera, uye zvekare vainge vakarumwa nenyoka, nekuti hoko idzi dziri 4 dzakabva dzachizopanduka. Pakabuda
nyoka mune rimwe gomba. Apo pavakacherera imwe hoko yacho, pakabuda chimupurwa. Pane rimwe gomba pakabuda kamwe kainge kakaita kadhara, then ndokubva kwachizobuda kamwe kainge kakaita kakadzi asi kari kechidiki. Ndo zvainge zvatova zvikwambo zvavo zviri 4 kudaro. Saka baba mukuzozama kufamba vachida kuti zvinhu izvi zvinge zvichibatwa kuri kutozvirasa, izvo zvakabva zvachizotsamwa zvikati, saka iwewe takakushandira kwemakore ose awa vana vako wakaendesa kuzvikoro, because takazotanga kuenda kumaboarding schools mushure mekunge baba vaita mhiko dzekuzvisimbisa, vachisimbisirwa musha kuti vasazobirwa upfumi hwavo. Takazototanga kutoendawo kumaboarding schools, saka zvinhu zviya zvakabva zvati vakatishandisa, saka tava kutotora upenyu hwako. Baba vanoti vakatorumwa nenyoka. Mushure mekunge varumwa nenyoka, baba vangu vakazotanga kuora gumbo, vakazotonoitwa amputation, asi vakazoshayika zvavo. Saka ndo zvavakandiudza vakati ivo vainge vachida kuti ndirambe ndichingozvichengetedza zvinhu izvozvo, otherwise vaikwanisa kuzotipedza tose. Saka iniwo mukukura kwangu naamai takazosangana neimwe n'anga. N'anga iyi yakabva yachizoti zvinhu izvi sezvo zvakapandukira baba venyu, tava kuti zvinhu izvi zvisaramba zvichingonetsa imimi, asi zvinge zvichinetsa hama dzeuyu nyakuzvitora. Saka hama dzababa vangu mukoma kutaura kudai, ibesanwa mumuri munofiwa, vanhu vanotevererwa nemweya wejambwa, because zvikwambo izvozvo zviri 4, kunyange ukanzi wabata mari yakawanda sei, zvinoipfachura zvekuti unosara usina kana chaunenge uinacho. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we pakaipa ngatitaurei navo. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handina kana mazuva akawanda kubva zvandakabva kuZimbabwe. Ndakauyawo kunoku ndigere nasisi vangu ndichiriwo kutotsvaka basa. Ndiri mudzimai, ndine makore 26 years ekuberekwa. Ndainge ndakamboroorwa ndokubva ndachizorambana nemurume nekuda kwezvikonzero, then ndokubva ndachizowana basa ndikatanga kushanda samaid. Handichataure hangu kuti ndainge ndichishanda samaid kupi. Mukoma zviriko kunze uko zvakangooma. Muone zvenyu vanhu ava vanotozviita sekunge vanhu vanonamata, but mumba mavo mune TV inotaura. Yes, mukoma nashe, it might be something that does not make sense, but TV iyi kunyange ukaidzima inoramba ichingotaura. Zvinhu izvi pazvakaitika the first time, ndakati ndichiona TV magetsi akabva achizoenda, saka pamba pacho pane generator. Dzimwe nguva vanongorisiya riri paautomatic zvekuti kana magetsi akaenda rinobva rachizoita on. Mukoma nashi generator iri rakati richiri kutanga kudhuma risati ratanga kusuplya magetsi, because rinotomboita kanguva richimbodhuma then rozochisupplya magetsi. Ipapo zvakaitika mukoma zvakatondishamisa. TV yakaita on, yakangoita kalight keblue, ndokubva yatoenderera mberi ichitongoplaya movie riya randainge ndichiona, asi pascreen ndainge ndisingaoni mifananidzo, ndaingoona kaline kadiki diki keblue. Magetsi ndokubva achizodzoka. Zvakaitika zvekare mukoma, saka vainge vasipo, then ndikabva ndachizotora machira angu ndokubva ndachizorara pacouch, because kana vasipo munenge muchityisa mumba umu, especially mumaspare bedroom. Unenge uchingonzwa kuti mune munhu chete arimo mumba, asi kana ukazoenda kudining ndopa unotofila comfortable. Saka ndakabva ndachizotora machira ndokubva ndachizoenda hangu kudining, ndikabva ndachizorara pacouch ndichiona TV, but ndaingonzwa kakungotya. Kunyange pandaitoona TV ndaitonzwa sekunge noise yainge ichiita zvaizotodaidza kana madhimoni kana zvipoko. Ndakabva ndachizonobvisa TV iyaya
kumagetsi ndikati ndava kurara ndichibaya-baya foni yangu. TV iyi yakaita on, mukoma Nashi ikatoenda kuNetflix ichiita sekunge painge paine munhu ainge achitobaya-baya remote because yakatoti on ikabva yaratidza home screen yakati vida. Handizivi kuti yaibayiwa nani but yakabva yachizotoselekta Netflix, pakatobuda chilogo cheNetflix ndokubva yatotanga kutoplaya movie mukoma randainge ndichimboona rimwe series rakanzi Witcher ndo rayakatanga kuplaya. Ipapo pandainge ndagumira ndo payakanoselektawo ipapo. Ndo zvinhu zvakaitika mukoma. Ndakabuda mumba ndiri speed, ndakazodzokera zvangu mumba ndichinotora mablanketi but ndakangosiyawo dhoo rakangoshama rakadaro. Ndakazoenda ndikanorara mugaraji usiku hwose, saka chakazoita kuti ndige ndichibvapo pamba ipapo mukoma. Vakati vainge vachida kuenda neni kun'anga vachiti zvose izvo zvainge zvichiitika zvainge zviri mupfungwa dzangu, ndokubva ndaramba ndikati ini kun'anga handimboende. Kwainga wani zvamakati munoita zvekunamata, vakati dzimwe nguva vanoita vachisanganisa zvechivanhu zvekare nezvekunamata. Ndikabva ndachizotiza, ndakatengesa imwe foni yangu, ndaiva ndiine mafoni angu maviri, ndo mari yandakazoshandisa kuti ndige ndichizokwanisa kuuya kuno kuSouth Africa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we akomanaka.